inobva kwamuri Andrew Chirima. Ndiri kutaura nyasha baba kugoneswa nekuchengetwa kwevana venyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Our scripture reading this morning is coming from the book of Genesis 41, from verse 1. Then it came to pass at the end of 2 full years that Pharaoh had a dream, and behold, he stood by the river. Suddenly there came out of the river 7 cows, fine looking and fat, and they fed in the middle. Then behold, 7 other cows came up after them out of the river, ugly and thin, and stood on the other with other cows on the bank of the river. And the ugly and the thin cow ate up the 7 fine-looking and fat cows. And Pharaoh awoke, and he slept and dreamt again the second time. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Nyandiro andinamate nezvayo mangwanana anaso. Mwari watiwandire nyasha. There is a spirit, kune mweya, kune a demon, rekuti udziviswe kubata chakanaka, udziviswe kuwana opportunity, but unodziviswa result kana kuti kuva successful. Zvafane munhu wekuti unonyatsoona kuti mikana ndiri kuiwana, mari yacho iri kubatika, asi ndaibata chandinozoita chinobuda ipapo hapana. Zanzi Pharaoh wakarota mombe dzakakora 7. Ari muchiroto ichocho ndokubva arota dzimwe mombe dzakaonda. There is no volume. Kana ndichinzwika, let me know. Somebody is saying there is no volume. Let me know if you can hear me very clearly so that I can continue. That teach prayer concerning this demon. And I notice I'm now Genesis 41. Mary Mushure, God bless you. Rebecca Chimenya, God bless you. Guys, if you can hear me clearly, let me know so that I can continue. If you can hear me clearly, because I see somebody saying there is no volume. So it's fine. Maybe it's from a side. So, pano paita nyaya yemombe 7 dzakakora, dzakadyiwa nemombe 7 dzakaonda. The real order ndeyekuti mombe dzakakora ndo dzine ability yekudya twakaonda. Asi Bible rati Pharaoh wakarota the opposite happening. Mombe yakaonda ino representa famine, ndo yakamedza ikadya mombe yakakora ino representa maguta. Idimoni ripira datina mate nezvaro mangwanana nhasi. Rekuti how come mombe yakaonda ndiyo ina ability yekudya mombe yakakora, yet iyo yakaonda yacho haichinje kubva yakora kuratidza kuti yadya zvakawanda kana kuti yadya zvinosimbisa. A fat cow ndo iri kudyiwa neiri slim nekakaonda ka thin one. The opposite ndo yaifanirwa kuitika, kuti chihombe chakakura ndo chinomedza kadiki. But Pharaoh warota chiroto chiri opposite, chiri very strange. Zvandarota mombe 7 dzakakora dzakasimba dzichidya hadzo dzabuda murwizi. Asi ndokubva pabuda dzimwe mombe 7 dzauya kuzodya mombe idzodzo dzakakora. Yet mombe dzakaonda dziri kudya mombe dzakakora hadzitaridze kusimba. Hatina kunzwa Pharaoh achiti padzakadya dzakakora dzakabva dzasimba. Which means that's a picture of a demon. Say interpretation yakaitwa naJoseph. Kuti mombe dzakaonda dzino representa famine, dzakakora dzino representa maguta. But when you lack wisdom and understanding, mukana wekuti useve chikafu pa time ino representwa nemombe dzakakora nguva yemaguta, ukashaya the wisdom, you can still suffer mu famine uri munhu wakambowana maguta. Ndiri kuti kune demoni rekuti mari yacho hautadze kuibata, opportunity yacho hautadze kuiwana, but at the end of the day, at the end of the year, at the end of time, hauna chekuti uratidze kuti wakambobata zvakawanda. I don't know kana ndiri kunzwika ipapa. Ndakamusangana nevazhinji vanoti mufundisi ndinamatirei concerning this matter. Ipi
yekuti mari ndinotobata, but at the end of the day anditomboziva kuti inofamba sei. Why? Because mombe yakaonda inorepresenta feminine. Even ikapiwa opportunity yekudya mombe yakakora haikore. Chii idhimoni rekuti munguva yefeminine, feminine inokumedzera kuguta. Opportunity iripo, mari yacho uchitobatawo, but pese paunoinvesta zhinji yawabata inongoenda under the drain. Izvezvi kuti utaure utsanangure kune vamwe kuti ufunge mukana uyu ndindakauwana, tenda iyi ndindakaiwana, ndikatoshanda, mari yacho ndikatoibata, asi chandakaita nayo chinobatika chiombe hapana, asi yaitova mari zhinji. Kurati mari zhinji yamedzwa nemweya wekusaita zvakakura nyange wapiwa opportunity. Mombe yakaonda yakawana mukana opportunity yekutodyawo yakakura yacho, but haina kusimba. Idhimoni, mweya wechina wekuti nyangwe mukana ukauwana. Ndakambonzwa kune shona inoti chidya mafuta chisingakore. That's a picture yekuti hakuna problem yekushaya zvekudya zvakanaka, but your system iri trick, iri dangerous kuti hauna chinotaridza kuti une zvakanaka zvaunodya. I'm sure takamboita come across such people in life wekuti anotodya zvakanaka but body yake haichinji. Kusvika aenda kunana chiremba onoongororwa kuti sei bo zvakanaka zvese zvinotarisirwa kunzi ukadya unochinja, ukadai unochinja, zviri kuitika pauri, but hatisi kuona the result. Mombe yakaonda yakadya yakakora, asi haina kubva yakora. Yakakora mombe iriyo yekuti kana yadya kakaonda ingawedzere kusimba, but yakasimba ndo iri kudyiwa nekakaonda, but kakaonda kacho hakachinji. Ndiri kuti kudii mangwanani ano, there is a spirit, there is a demon yekuti haudziviswe kuwana tenda opportunity kana kubata mari yacho, but unofaitwa result. Dhimoni iro rakambopaita mutime yaGideon kuti vana veIsraeri vaisiwa vachirima, but kana yanguva yekukohwa maMidhiana ndo vaiuya, maMidhiana ndo vaiuya kuzokohwa. Kurati vanhu ava hauvaudze pamusoro pekurima, hauvaudze pamusoro pebumper harvest. Vane attack inouya during the time of harvest. So wakaipa unozviita tsika iyoyo mukumadhimoni iriko yekuti hauna dambudziko rekushaya, une dambudziko rekuti nyangwe mukuwana kwako life yako haichinja, hapana chinobatika, hapana chinoendeka. Mombe yakaonda yakamedza yakakora, but haina kukora nokuti yadya mombe yakakora, kanoramba kakaonda iko kadya zvakawanda. There is a demon yekuti opportunities in life unogona kumawana, but at the end of the day ukaudza vanhu unoitanga uri kunyepa kuti ndo masalary yangu yandinotambira, tenda ndindakaiwana, izvi ndakatozvipiwawo mukana ndikatozviitawo. Ana nhingi vaenda katoita nawo zvo vari successful, takatova pamwe chete tikatoita tese, but pane chisina kuratidzika nekubatika mandiri. That's the demon of a thin cow. That's a demon of a thin cow yakaita swallow a fat one. Nokuti David achiinterpreta dream unotaiwa mombe yakakora inorepresenta maguta. Mpoma tinasha, how are you doing my brother? God bless you. Mombe yakakora inorepresenta maguta, yakaonda inorepresenta nzara. But indava nzara yakugona kudya maguta. Kurauti unogona kupinda musizeni yekuguta, musizeni yekubudirira. But nokuti muupenyu wako mune a demon rekuti even uri musizeni inonzi yako yekubudirira, vanhu vachitochema vachitoshuvira kuti dai vaona opportunity seyako, but at the end of the day ivo vasina kuwana opportunity seyako, pane pavanozokutarisa vongoona kuti inga tinenge takangofanana. Mukana akauwana, but things have not changed in his life. Kune kwekuti ukaenda kune vanhu vanotoshuvira kuti dai ndawana mukana wokuenda wako wakaenda ningi, dai ndakawanawo mukana wokuita zvinoitwa naningi, but pavanozotarisa upenyu hwako at the end of the day, at the end of the year, at the end of season,
vanoona sekuti wakaenda hako but unodzoka vamwe vacho vaachivha wavakasiya, yeti mukana wamaichemera mese uripo iwo ndiwo wakauwana, but wakaenda kwawakaenda kwanoshanda kwawakashanda mari zhinji ukabata, but pawakadzoka wakasvika vamwe vako vaachivha muupenyu, yeti vakasara vari mombe dzakaonda, but vakawanirwa opportunity yekuti mukuonda kwavo pane access ekunokudyawo zvakakora. Dai Mwari vatibatsira. Ndoda ndinamata hama yangu mangwanani ano. Mwari vatiwanire nyasha. Tine vanhu vane access kune vamwe vanhu vatinoshuwira kuti dai access iyo yakapiwa kwatiri takawawo close nevanhu vayo taigona kuachiva nekuita zvinhu. But there are times yekuti the demon ari kufight kusava close or kusava access nemwe munhu. But rinokufighta the benefit of the blessing yekuva close nekusoseta nemunhu iye. Pane pamwe pokuti munhu unotokudza anenge achitotaura chokwadi kuti I'm close to so and so, so and so is close to me, tinotofurerana tinotaura. And ukatarisa munhu ari kutaura nezvake munhu ari pa higher level, munhu akachiva zvinhu muupenyu, yet iye ari close vachizivana, but nothing is changing. Kuti pakasimuka mweya wekuti nyangwe uri pedyo nemombe yakakora munenge muchingodyirwa mikana nemombe dzakaonda. Panopera gore, panopera nguva, panopera season, unogona kutozviona kuti ndandiri pedyo nezvakanaka, ndakawana opportunity yekupinda maitadza vamwe kupinda, but ndakangobuda ndakadaro ndiri the same person. Tine munhu wekuti akakutsanangurira kuti mari yakati ndo yandinobata, salary yakati ndo yandinototambira, mikana yakati, matenda akati ndindakamawana, opportunity ndindakaiwaniswa, but anogona kushayiwa pekugara. Chaakangogona kuita chete kungodyawo, but nyangwe adya haana kukora, haana kusimba, hapana chakachinja maari. There is a spirit, there is a demon of a thin cow. Mombe yakaonda iri kutodya yakakora. Haina kudya yakakora kuti iyo ikore, but season yepoverty yakupindira museason yesuccess, zvekuti uchitambira mari zhinji une maconnections, but mombe yakaonda ikapinda museason yelife yako. Mr. Mutaris, how are you doing? Say Nash Pains, God bless you. Thank you so much for tuning in. I'm so humbled to see you online. Thank you so much, say. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So, kune mombe yakaonda yakadya mombe yakakora, but iyo haina kuchinja. Mu life pane pekuti unowana ma connections, connected to people, high profile people, connected to an extent yekuti une access zvinhu zvakawanda, but nyangwe une access nazvo, kune kademoni kemombe yakaonda kanongokudyira ma benefits emombe yakakora. What am I saying? Hama dzangu muupenyu zviriko zvekuti kune demoni rekuti ari kutirambidza, ari kurwise kubata imwe mari. Kune demoni rekuti ari kurwise kuwana imwe opportunity, ari kurwise kusvika pa a certain level. But uri pa level iyoyo unogona kushayiwa chekunongedzera kuti at this level, at this point, nesalary ine matenda esa ndakawana, handina chine musoro chihombe chandinonongedzera wayo. Kune demoni remombe yakaonda rine tsika yekudya mombe dzakakora. Maybe I'll give you this picture. Unoziva here kuti issue iriko iri kunetsa yema small house nekudini. There are times yekuti unotoona kuti ari kusiwa wacho mumba, baba vachienda kwavari kuenda, wakazvitarisa, that's the picture yemombe yakaonda, but iri kudya rudo rwaifanirwa kuenda kune mombe yakakora. I don't know if you get this picture. Ukazvitarisa kune madhimoni, kune mweya yechina yekuti mai vari kusiwa mumba, baba vachienda kwavari kuenda kwacho kudai zvaigona kunzi vanhu vanomiswa apa otarisa chiri kunyanya kutsvagwa nekuri kuendwa, uchatoona kuti kuri kuendwa kwacho ndokune mombe yakaonda. Mombe yakakora iri kutorerwa rudo, uri kubvutirwa. Murume ndewako, but rudo rwakabvutwa nemombe yakaonda. That's a demon yekuti hautadze kuroorwa, haushayiwe munhu anenge ainewe mu relationship, but chaunongoshayiwa bedzi rudo rwacho. Bible rangu rinoti mukadzi muSamaria patsime akanzi naJesu, enda undoshedza murume wako. Ndokubva ataura achiti handina. Saka naJesu ataura chokwadi kuti hauna, nokuti wawinaye haasi wako.
kureva kuti panga paita a difference pakati pehusband nemen iri mumba. Zvinoitika ndofunga madzimai vanogona kundipupurira kuti munhu anogona kurarama a life yekunge ishirikadzi but ari married. Kune munhu anogona kurarama upenyu hweshirikadzi iye aine murume. Why? Wakaipa haana kukurwisa kuti ushayiwe murume. Wakaipa anokurwisa kuti uregere kuenjoya chinonzi marriage. Wongoenjoya bedzi, wongorwadziwa nekuchema kusvika ufi, but murume wacho unaye. Kune dhimoni remombe yakaonda rinogona kumedza yakakora. Mari zhinji uchiibata muruoko, panopera gore, panopera season, hauna chekunongedzera achievement yaunogona kuratidza kuti because of this opportunity, because of this connection, this is the blessing or this is the benefit. Hapana. Vanhu vachikuona vanoadmire, vanenge vachitochemerawo opportunity yawakawana kuti zvako, vanhu vanenge vachitokuyemura. But kune demoni remombe yakaonda. I don't know whom I'm talking to. Kune demoni remombe yakaonda. Unenge uchitongokwira ndege up and down. Chienda vanhu vachikuyemura uchidi. But gore rapera chekuti ugone kunongedzera pamaflights ese awakaita kwese kwawakaenda. Unosvika paunorwadziwa nekuchema kuti handizive kuti zviri kufamba sei. Kutaura ikoko ndofunga vazhinji takamusangana nako kuti munhu anenge achikuudza kuti handinzwisise. Kuti pandinoibata zvinoita sei handinzwisise. Kuti opportunity ndinotoiwana but handizivi kuti zvinombofamba sei. Kune dhimoni remombe yakaonda rinogona kumedza nekudya yakakora. Kureva kuti opportunity neseason yemaguta inouya mulife mako but hauguti, hauachieve. Kune mweya wemombe yekuti kana yadya yakakora. So thank God for Joseph. Ndandinamati concerning the gift yakaiswa naMwari muna Joseph. Wakagona kubalansisa nokuti akainterpreta the dream with wisdom and understanding. Kuti mambo opportunity ichauya yekuti ticharima tichakowa. But tisatendera mafungiro asiriwo pakupreserva nekuchengetedza govo. Nekuda kwokuti pachasimukawo futi imwe season 7 years dzenzara. So 7 years dzenzara ndo dzinofanirwa kuva nepower yekuti tigone kubalansisa. Kuti tikana tachengeta zvatinowana mu7 years dzemaguta tova successful, haticheme nenzara mu7 years dzenzara. Kureva kuti toda tinamate pamusoro pewisdom, pamusoro peuchenjeri, pamusoro penyasha dzekugona kuita zvinhu. Nokuti pamwe pacho unchatosaona kuti chakapa kuti vanhu varegere kufa nenzara haisi nyaya yekuti mukomana akainterpreta dream the right way. Inyaya yekuti wakava newisdom after interpretation. Wakava newisdom yekuti ngatiti taguta mu7 years to preserve chimwe chibage, chimwe chikafu chinoti sustainer. Kureva kuti zviri kungonzi pa7 years dzekuguta munenge matopiwa futi 14 years mu7. Saka pakudiwa wisdom dzekugona kuburitsa dzimwe 7 mu7 dzamapiwa. Kurati taakushotora kamombe yakakora yamedzwa nemombe yakaonda. The wisdom to bring out. I'll repeat again. 7 years dzemaguta tikapreserva chibage chedu chakanaka mu7 years dzenzara tinosurvive. Kureva kuti Mwari pavari kutipa 7 years dzemaguta paakudiwa wisdom inoburitsa dzimwe 7 to make 14. Nokuti 7 dzenzara dzemaguta dzinoteerwa ne7 dzenzara, which means 7 dzenzara i14 by wisdom. Bible rangu rinoti wisdom is the principal thing. Mwari ngavatipe uchenjeri. Mikana tinogona kusangana naye muupenyu, but tikaleka wisdom, tikaleka favor yaMwari, tinozodemba takungonongedzera kuti taivako, taita navo, takazviitawo, takaibatawo, but pasina chinotaridza kuti tine zvatakaashiva nekuda kwemikana iyoyo. 7 years dzemaguta yaiva picture ye14 years dzekuguta. Nokuti 7 dzenzara ndidzo dzinofanirwa kumedzwa ne7 dzemaguta.
Saka pakudiwa wisdom yekushotora mombe iri kuda kumedzwa nekakaonda. Iyo iriyo mombe yakakora inofanirwa kumedza kamombe kakaonda. Mwari ngaatipe a mind. Mwari ngaatipe grace, ngaatipe wisdom dzekugona kushotora success iri kuda kumedzwa nemasizens ari kutirwisa. Mwari ngaatipe nyasha, Mwari ngaatipe nyasha, Mwari ngaatipe wisdom. Pashoma yaunobata Mwari ngaakupe wisdom, uite zvikuru, uite zvizhinji. Pane iripo sofa, pashoma iripo, pamukana uripo, Mwari ngaakupe wisdom, Mwari ngaakupe nyasha. Uregere kubvutirwa zvakakora nezvakaonda. Uregere kudyirwa mombe yake yakakora nemombe yakaonda. Takuda the ability yekushotora mombe yedu iri kuda kumedzwa nekamombe kakaonda. Chese chinoda kubiwa muupenyu hwako, Mwari ngaakupe simba rekuchidhonza rekuchishotora kubva mumuromo wemombe yakaonda. Every demon rinoda kuba nekukudyira opportunity nemukana, Mwari ngaakupe wisdom yekugona kushotora mombe yako iri kuda kumedzwa nekamombe kakaonda. I see somebody, there is a blessing coming over your life, but there is that demon yekuti nyangwe blessing yo yauya mukana yo wauwana kune kamombe kakaonda kakangomirira kumedza, kakamirira kumedza profit yebusiness rako, kakamirira kuti kana profit waita kune chirwere chinogona ngosumuka chinokutorera mari yese. I'm sure I've come across people kuti paanobata zhinji kune matambudziko mazhinji anosimuka. Paanongobata mari mwana anorwara, paanobata mari urwere hunosumuka mumhuri, paanobata mari ndufu hadzipere kumhuri. Baba nezita raJesu, Baba nezita raJesu, mweya yemombe yakaonda inoda kubvuta profit dzavana venyu pavanoshanda, mweya yemombe yakaonda inoda kubvuta rudo marelationship yavana venyu avari Baba, ndiri kutaura nyasha, tinoidhonza, tinoishotora mombe inoda kumedzwa nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mombe yakaonda Baba haigone kumedza mombe yakakora. Tiripo tiwanireiwo nyasha Baba pamikana yamakatipa, pafavor yamakadurura muupenyu hwedu, iregere kubvutwa nemweya china semamidhiana aiuya panguva yekukohwa votora gore vana veIsraeri panguva yaGideon. Mwari waGideon, mutsvene wazuro nhasi namangwana, ndiri kunamata Baba, every opportunity yamuchapa vana venyu zhinji yavachabata muruoko rwavo, ive nechirevo, vaite zvinoendeka, vagone kunongedzera nyasha nekugoneswa nemi Baba. We pray for wisdom, we pray for wisdom, we pray for wisdom in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ndaramba Baba mombe dzakaonda kumedza dzakakora, ndaramba Baba madhimoni emombe dzakaonda ari kurwa neprofit yebusiness rangu, ndaramba madhimoni emombe dzakaonda anoda kudya zvakakora zvandakatenderwa naMwari kubata. Ndino declare favor nenyasha Baba. Every plan of the enemy must be put to shame, every negative voice must be silenced in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwari wenyasha, mchene wakatendeka wakarurama, Mwari wamasimba ose, ndakupa imbiri, ndakuremekedzai, ndakuongai mangwanani ano, nokuti makarangarira Josefa in a foreign land, mukamupa uchenjeri, mukamupa wisdom Baba. Zara yakauya but Mwari vakana success nokuti makaririsa uchenjeri mari Baba. Every challenge coming against your people, we pray wisdom to come out, we pray wisdom, we pray for wisdom. Ndanamatira uchenjeri Baba pane zvatinobata nemaoko, mweya inoda kubvuta blessing nefavor yamakatendera kuti ibatike muupenyu hwedu. Ndiri kutaura nyasha, ndinotaura kugoneswa, ndinotaura blessing nefavor in the mighty name of Jesus. Mangwanani andonamata muupenyu wa Oliver Kwaramba, ndiri kutaura muupenyu wa Nyaradzi Muchape, Melody Majoni, vana venyu ngavarangarirwe Judith Sakala Muswere, ndiri kunamata noupenyu wa Jackson Mangezi, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mweya yemombe yakaonda inodya mombe dzakakora, madhimoni Baba anorwa negoho, madhimoni anorwa nemaopportunities amunotendera vana venyu, ndinotaura favor muupenyu hwaMatola Mabeo Magarira, Catherine Taruvinga, Baba wenyasha, mchene wakatendeka Leon Mupemba, Livingstone Mushopi, Cosmas Lunga, ndiri kutaura nyasha muupenyu hwakuda kwashe Mandari Takadi, ndinotaura nyasha muupenyu hwa Courage Mutemera, ndiri kunamata nekutaura nyasha muupenyu hwa Sheldon Tanya, ndiri kutaura nyasha muupenyu hwa Cosmic Shumba, ndinotaura nyasha muupenyu hwa Faith Chikorondo, ndiri kutaura nyasha muupenyu hwa Joyce Musipa, Pesi Mukwande, nezita raJesu. Evidence Lusike ngawandirwe nyasha Baba, simbarashe ngarangarirwe wadzanai Rutunu, nezita raJesu. Lenmo Mukaru, ndiri kutaura nyasha muupenyu hwa Faith Mbanje Mike
Weli Kapomba ndinotaura nyasha muupenyu waMaishon, muupenyu waRuth Chikwana nezita raJesu, Rebecca Chimenya, Malvin Asan Teve Rutsetse Sawari, nyasha baba muupenyu waFarai Blessing Mubviri, muupenyu waNyati Patience ndinotaura nyasha, muupenyu waMukanya Ino ndinotaura nyasha, Unity Pande munyika ngawarirwe nyasha, Petros Makashu ndinotaura Favor Africa Tatotelia Makanyuka nezita raJesu, vana venyu ngavarangarirwe baba. Clever Peka 9 ndawanirwe nyasha ndinotaura Blessing muupenyu waSimba Rasherucheka, Solomon Kuwenga baba wenyasha mtene wakatendeka mangwanani ano. We pray for wisdom, we pray for wisdom, we pray for wisdom, for thy word says wisdom is the principal thing. Tanamatira uchenjeri unobva kwamuri baba, nokuti shoko renyu rinoti if anyone lacks wisdom, let me ask from above the wisdom of the Lord. Muchene wakatendeka ndanamatira uchenjeri baba, ndanamatira uchenjeri unobva kwamuri. Nyasha dzenyu baba dzitipe kuronga, dzitipe kurongeka, dzitipe kuita zvinhu zvinobatika zvinoendeka muupenyu. Every spirit of a thin cow fighting a fat cow baba ndiri kuramba mangwanani ano nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mombe yakaonda haitenderwe kudya mombe yakakora baba. Season yerugara haitenderwe kubatwa nedhimoni rekuti panhamo mumukana munguva yatakapiwa naMwari. Ndiri kunamatira wisdom muupenyu waBob Mbasha, ndiri kutaura nyasha muupenyu waSara Ncuve, ndiri kutaura nyasha Nora Musakande, Mary Mushure nezita raJesu. Naomi munotidaishe, Reason Mudadi Fana nezita raJesu. Vana venyu ngavarangarirwe baba. Caroline Mazari nezita raJesu, nezita raJesu. Leon Mapemba ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha. Cosmas Manjonjo, Crispin Zambukira ndawanirwa nyasha ngadziwanikwe muupenyu baba. Watembi Ncuve, Bipiri Pulo Imamvura Poshia Chisamba ndinotaura nyasha mangwanani ano nezita raJesu. Ngavarangarirwe vana venyu baba. We pray for wisdom. Limbai Mabri ngawanirwe nyasha. Lanzrot Mutungwazi, Simon Sombani ndinotaura nyasha muupenyu waSara Mighty Ncuve, Joshua Katumba, Linda Chisho. We pray for wisdom muupenyu wa Joyce Musipa ndinotaura nyasha muupenyu wa Brighton Nyenya, Bravo Muzvidzwa nezita raJesu. Patience Johani Power Reigns ndinotaura nyasha muupenyu wa Melody Majoni, ndiri kutaura nyasha muupenyu wa Livingstone Mushopi, Lanzrot Mutungwazi, Rebecca Chimenya ndinotaura nyasha muupenyu wa Merishoniwa. We pray for wisdom muupenyu wa Shalom Mukadena, Poshia Chisamba, No Valentine, Rimo Chikatrese nezita raJesu. Mwari wenyasha vana venyu ngavarangarirwe mangwanani ano. Eleni Mushandu ngawanirwe nyasha, Evans Dzidzi ngawanirwe nyasha, Charles Mpofu ngawanirwe nyasha, Son Raposo ngawanirwe nyasha. Kuda Chifodya ndonamata noupenyu waSara Ncuve ndikutaura nyasha muupenyu wa Mary Mushure. Mwari wenyasha mtsvene wakatendeka. Clever Pekena ngawanirwe nyasha. Keresenia Jacob ngawanirwe nyasha baba. Ndakutaura nyasha muupenyu wa Vrante Jambaya, Sandra Moyo, Samantha Lixon, Mabel Magarira Tendai Mutengwa nezita raJesu. Sheldon Tanya ndinotaura nyasha. Vimbai Maramba nezita raJesu. Limo Chikatese nezita raJesu. David Zvenyika ndiri kunamata baba muupenyu wa Miuka wekwachigamba, Jera Maruga nezita raJesu. Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama, Mwari wenyasha. Matsva Musandiani ngawanirwe nyasha, ndiri kunamata baba nezita raJesu. Wisdom, wisdom, wisdom baba. Munguva yemaguta vana venyu ngavaregere kupotsa mukana wavo wekubuilda nekuita zvinhu zvakakura nekuda kwekuti when the famine comes baba, ndiri kutaura kuti muchavapa grace and wisdom yekuvaka nekuisa mastructures baba, yekuti the famine will not overtake them. Nokuti baba munovatendera nekuvapa time and chance mikana baba. Munguva yemaguta mombe dzakaonda dzitenderwe kudya dzakakora. Ndiri kutaura wisdom from above baba. Every season yamakati ndeyavo mweya inoda kurwa nezvavanobata baba, ngavarangarirwe, ngawanirwe nyasha. Kuda Kashishariwa, Sandra Maikayo ngawanirwe nyasha mangwanani ano baba. Takupai mbiri nekukuremekedzai nokuti makanaka, muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Aisha Gumepi, God bless you. Hama dzangu ndinotenda Mwari zvikuru. We meet again tomorrow, same place, same time. Yes, not Masungise. May the good Lord bless you. That late Guy Prince Tichipendo. May the good Lord bless you. Martha Kasusa nezita raJesu. Mwari ngavakuropa fazi. Emmanuel Makoni. May the good Lord bless you over there in South Africa. Rogawa. Mwari ngavakuitire Farai Blessing Mubvirwi. Mwari ngavakuwanire nyasha. Abdul Shaibu. May the good Lord bless you. Hama dzangu Mwari ngavakuitire nyasha. Mwari ngavakuchengete. Mwari ngavakugonese. Tisanganiswe zvakare mangwana.
May God grant you the wisdom. Piwa nyasha. Munguwa maguta. Uregere kuzochema kwa umuka mombe dzakaonda. The God of Joseph, the same yesterday, today, and forever. Gavaite saizvozvo muupenyu hwako. Baba takupai mbiri nekukuremekedzai. Vana venyu baba pavanowana mikana, pavanowana maopportunities ekubata nyangwe nemari zhinji, pavanowana mikana nyangwe connections. Ndarayira mombe dzakaonda dziregere kuva pedyo navo. Ndinotaura baba, the wisdom to extract another 7 years from the first 7 years yemaguta, sezvamakaita kuna Josefa. Mbiri nerukudzo zviwe kwamuri muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you. Bye bye. God bless you. God bless you. God bless you. Bye bye.